Tedze Papa Isabel. Icho kwa demu ya Zimbabwe tapinda ndiro mukati mekufamba nekupapedza dziri kuitika matima na wose nyika ino. Paka. Harare budiriro Harare. Chiri kuti tani? Icho kwa demu ya Zimbabwe ndikuziza njiti mukati menzvimbo yekuta Harare kunonzvimbo nzvimbo yekubudiriro. Nange ndiri mukati mekudaniwa mukati meweekend iyi. Pamusoro pezvanga zviri mukati mekuitika amai nemhuri nevavakidzani vachibva ndidana kuti svika pano Bosho tine mashoko nekuda kureva kwatiri kuda pamusoro pezviri kuitika panguva ino. Ndasvika mukati menzvimbo iyi ndakaenda zvangu mhuri yeZimbabwe ndakachikandinetsa chikandibvunza ndechekuti pandakasvika ipapo ndakanzwa chiti izvo pano pane rufu. Ndikati pano pane rufu. Kana muchiti rufu ndiana shaika rufu rwakambomira sei uyezve rufu ndizvo ere kuti ndoramba ndidaira kuti ndizotaura kuti nhau dzekuti pano pane rufu. Zvikanzi kudini? Zvikanzi namai avo vanga vane nzvadzi yavo. Zvikanzi Bosho pani kugara panapa ndanga ndine murume wangu wandaigara naye pano, asi murume wangu wandaigara naye pano haachisipo pano, ane kumwe kwakugara, asi kana ndisingakanganisi ari kuratidza kuti ari kugara nemumwe mukadzi. Zvikanzi right, but ndine mwanasikana wangu atori nemwana wake ari kusekondari kuchikoro. Mwanasikana uyu akura akabva pano haachagari neni pano, asi zvandiri kunzwa ndezvekuti ane vamwe mai vari kugara navo vari kuti ndiwo mai vangu. Amai, sei muchiti mwana wenyu anoti ava ndiwo mai vake? Anoti ndikataura naye inini angasikadavirika kuti sei ari kuti amai ava ndiwo amai vangu chikonzero, vakandibatsira panyaya dzechivanhu dzinonzi manjusu, saka vane manjusu vakagasa pandiri, saka kuti kwandingadane manjusu pandiri ini ndiwo amai vangu chikonzero, mudzimu uri pandiri ndikaupiwa kubva kwavari. Mwana uyu mwana akura sei? Mwanasikana tori nemwana wake atiri kusekondari. Muri kudaro imimi makazvitora sei zvichero zvikanzi ndakabva ndakunyara, asi chandoziva ini ndechekuti mwanasikana wangu ndandine mashoko andaigara ndichinzwa kuti izvo ari kuita zvekufara achitenderera achipinda munzvimbo dzakafanana nemabhawa. Vakataura mazita emabhawa, vakati bhawa rakati akaita mbiri ipapo ndichimunzwa, bhawa rakati akaita mbiri ipapo ndichimunzwa. Aitaura mashoko aya ndaamai mushure mekundida achivedza. Amai nyakubereka. Zvikanzi asi kuzokudanda kwandaita panapa nhasi ndikokuti ndine mashoko adanza kumwe kuti mwana uyu afa, but kurwara kwakaita mwana uyu anoti iye akatopiwa murume naamai ava vachiti uyu ndiave murume wako, chikonzero manjusu andikakupa aya ndiwaita kuti uone murume uyu, saka pana paunini ndinda amai vako. Mwana uyu mushure mekuramba amai vake achiti ari kugara kana amai vakamupaka kuti ave nemanjusu, achigara ipapo achibva atsvagirwa murume, murume iyeye anga achigara pamba ipapo pamai vavo. Aiwa, vaniko vanga vachitogara. Right, zvadaro mukoma KB rufu parwakaitika nekuti baba havagari pamba apa, vane kumwe kwava kugara, kunoti kwanga kwatori nemwe imba, ndo kwanga kuchinzi kwane rufu. Kwa amai vakaungana kuchinzi kune rufu, kwa baba kwavari kune rufu, kwa amai vemwana kune rufu, kwandakaenda kwandikadanwa inini ndekwa amai. Vari ipapo katakakuda kufona kuti izvo baba vanofana kuti vasvike kunoko. Sawira akapinzwa pakaita chinzi panotorana Sawira kusvika vanhu vakuti toenda hiriko kuti unoona kuti rufu mutumbizo wakaiswa kupi kumochari, nekuti kunonzi mwana uyu panga achirwara anga achipepwa naamai vanove ndiwo mai manjusu, kusvikira mwana afa manjusu vaiswa zvese, asi amai dzemwana vanga singasiye zvese. Ende pane mashoko ekuti baba vemwana kwavakaenda ikoko naamai vemanjusu vane kuwirirana kwavanoita, anga asingawirirana nevamwe ndo amai vemwana. So nyaya yakazonetsa yekuti rufu rwoenda kopi, kusvika madzisawira apinda pakati vakanzi baba vari kuuya panzvimbo, baba vachibva panzvimbo, asi baba kuuya kwavakaita pamba pemudzimai wavo anova ndiani mwana uyu, vakauya vaine mukadzi umwe wave kugara naye pamba ipapo, mainini vasingazivikanwe. Mukadzi mukuru kana achiona anenge achiti ndiye akandiparadzira musha uyu, ende hamuzivi vasati vasangana, asi akakwanisa kufamba kuuya parufu mukoma KB ndobva asvika. Chii chakaitika? Amai vemanjusu zvakare vakakwanisa kusvika papi? Parufu ipapo. Ava amai ava vane hama dzavoka vari kurwadziwa kuti mwana wedu akarwara akapepwa ende anga chinzi mwana ndiko ikoko. Mhuri yeZimbabwe pakaita noise. Hama dzemukadzi dzakakwanisa kunokoshekera murume kuti kuti jairira. Gumi rakadya vaviri. Iwe kana chiti iwe tiri kutaura kuti zviri kuitika hapana kuwirirana. Amai vemanjusu vachibva zonzi tiudzei chii chakaitika. Pavakaonawo kuti hazvina kubira mushe kubudiriro manje rodhi hadzina kudaka. Kubudiriro 2 hakuna rodhi baba pati, kana vanogadzira rodhi vachizvizwaga
vanofanira kuti vagadzire road kuitira kuti vanozopinda bhizi yekubhanya iye. Kana muchiti road hazina kunaka muri kutaura kuti kudini? Hakuna chiriko chinoratidza kuti road. Mapoto. Kana poto rachona kana richityiwa nemota. What about gumbo remunhu? Asi amai avakazopinda munzira iyi. Vakuona kuti panondibatsira ndipapi chikonzero vanhu pana baba namufaro. Aiwa pakafamba. Abe kubakude. Kumanya uko. Ntsara. Hey, vachibvaruwa pasi. So, vapedza zvinhu izvi mukoma KB ndakutaura naamai. Amai shoko vakaswera kupedzera ndiri kuti bhozho. Ndiri pana pakutaura kwandiri kuita newe izvizvi. Mwana ndiye wangu wandakarira ndikakudza. Akakwanisa kuzunza apiwa manjuzu. Baba vakabuda pano vachienda kwavakaenda. Vakauya pana pakundidhera zvakare nemukadzi wakugara naye vanditiza pano. Vazotakura mutumbi. Baba nevamwe vakaenda kumusha kunoviga. Ini ndasiwa panapa hapana chandiri kuziva. Shoko rava hombe nderekuti tingakanganisira zvimwe tikaita sei, asi mwana wangu kunyangwa kanzi akanganisira kanetsera nemurume wangu. Mwana wangu anochinja kuita wangu here kusvika kuti murume anokwanisa kuenda kunoviga mwana wangu, rufu rwemwana wangu ini ndisipo. Ndo shoko rina amai. Vari kubvunza kuti zvinoita here kuti mwana wangu avigwe ndisipo nenyaya yekuti murume akati hashandidi akugara nemwe mukadzi pati ndiri mupenyu ende tisina kumbodhivhosa chezvo kunzi tagara dare rekunzi vanhu varambana. Hapana, umwe wangu akakubuda akaenda, asi nhasi mwana wangu ofa wosumuka kuenda kunoviga mwana wangu nemumwe mukadzi ini ndiripo. Zvinoita here uyezve Zimbabwe ndibatsirei kuti zvakaitwa ndizvo here kuti mwana wangu anovigwa pandisingazivi, mwana wangu anovigwa pandisina kuona. Inyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe mukati meguta reHarare kuri kunzvimbo yekubudiriro. So kutaura kuno kwatiri kuita ndine mazuva maviri ndataura naamai ava handisati ndaziva kuti amai ava vakazokwanisa kuenda here, asi shoko ravakatipa nderekuti zvinoita here kuti mwana wangu avigwe ndisipo afa. Ende nzira nderekuti zvinoita here kuti mwana wangu avigwe ndisipo. Ende nzira yacho akamboenda kunogara nevamwe mai vachinzi ndeve manjuzu vachinzi vamupa mudzimu. Saka ndo amai vangu. Uyezve kwatinoenda kumaprofita, kwatinoenda kudzinganga, kana kwatinosevenza, kana kumachechi, tikawana munhu waunowirirana naye ikoko, zvinoita here kuti amai vako kana baba vako havachisiri baba vako nekuti kwawaenda kunoshandira kana kunoshandirwa kwaitwa zvinhu zvakanaka. Mwana uyu akaparadzwa upenyu hwake anga achirwara nei mwanasikana uyu? No, amai anotomboziva tanga achirwara nei. Shoko rate zongosvika chiri ndekuti mwana wavo afa. Hiya, apo aipepwa kwa amai vemanjuzu vaya. Baba vaizviziva. Baba, mai nini na amai vemanjuzu vese vakatozoya kubudiriro. Kurufu. Asi mwana aichemerwa kupi? Akaichemerwa kwa baba. Saka kwa amai nekwa baba kwese kwanga kaungana vanoziva hama dzinoziva musikana mwana uyu akakura achigara kwa amai. Kwa baba kurenguri simba rekuti ndiko kwa baba bati kwakakura achigara ndiko amai. Saka vanhu vanoziva nzvimbo iyi vakauya kuzoungana. Kwa baba zvakare vanhu vachibva ungana munhu ari kumbochaya. Asi amai vasingazive kuti chii chakaitika mwana afe sei arwara chipi. Asi baba naamai vemanjuzu naamai nini vaizoziva vakazosimuka kubva kwavari uko ndokuuya pamba apa. Amai vakati uyu ndakachora murume wangu. Right. Ava kuti ndovaigara nemwana wangu svika afa. Asi baba vanga vasina kuintroduce amai nini kumhuri here? Panenge pasina panga introduction. Niyo baba Isabel ndiri kuona kapane vamwe vari kukomenta live hanzi kudiniko kubudikidza neicho chekubudiriro. Icho kwadi mukoma KB pana anonzi Rasta Muswere. Zvikanzi andidi kureva nhema. Inini kana vakaenda kunoitiyo vaona mumwe mukadzi asvirambidzwe wangu vanomufunura ngavazvari kwavo. Yes. Zvikanzi neumwe Rasta ari pana pazvakare futi naYuda Rutsate zvikanzi ngaivaende kwamambo ndo dzatinotonga kumatare edzimhosva ndo dzatinotonga idzodzo. Vakawanda vari kushevedzera kuti nenzira iyoyo kana uvana zvakare mukaenda mukaona zvamunoona kwamunoona musakanganwe kumba nekuti kuti muzoona izvozvo kwamakazvarwa kupi ndokuda namai. Ndine nyaya dzakare dziri kuitika kumachechi mukoma KB andizivi kuti nguva iyo ichazowanikwa here. Kune machechi ari kumazuva mukoma KB ekuti mwana akaenda ikoko vana vari kuramba kudzokera kuvabereki. Vari kutoshevedzera kutoti ava ndo vabereki vangu vabereki hamuisina basa. Haisi chechi 1 ati wande so far ndamachechi zani kuona kuta 3 vakadzi vari kunzikana kuchigara nemurume kana asinganamata mubikiri achisiri chinhu. Mwana ari kuti izo kana achigara nepastor kana mufundisi wake ari kunzi vabereki vako madhimoni ende usati ugare navo. Vamwe rutotiza kutosiya chikuru pakati vachiti zvibhete kugara napastor ava kaundi nemunhu wamwari uyu asi kuri kuchechi. Vamwe vari kuchema vachiti mwana anonziterera vabereki nekuziva tsika dzakanaka kana zvinhu zvakafanana nezvi zvichiitika kumachechi.
Mutemo uyu wakambobva kupi kuti vana vanorambidzwa vakadzi nevarume vachirambaniswa nokuda kwechechi nekuti mwana mati? Baba Isabel, mwana anovigwa amai kana vasipo zvakaitwa zvinoitwa zvinoitwa kune mamwe machechi kusanganisira kakwamadzi baba vaye vakazosungwa ndinonzi B maira pamazowe sabuzesa. Ava hapana zvekereke mukoma KB. Vanhu zvava vakangozvimirira. Hapana nyaya dzekere bari zvinhu zvakangoitika kuti maitikiro wakaitwa nyaya yachona pane bhora rakatambika rekuti amai vari kungoti inini pari zvinhu zvakawanda handine nazvo kuti murume aita mumwe mukadzi mwana akambenge ari kwaari achiteera uchitendero chake chekuti apiwa majuzo asi zvinoitei kuti mwana wangu avigwe ndisipo saka vari kuti ndibatsirei kana zvisiri izvo chindibatsirewo nyika kuti ndiende kupi ndiite sei kwete kuvigwa chete mwana kurwara achipepwa namai vemanjuzu amai nyakubereka vasingazive musemu village baba naamai vemanjuzu vakashandisa mwana uyu vanga vakatorombera mwana uyu kutoviga amai vasingazvizivi hazvishamise vane body party yavakabvisa kwaiva kutotsipika mwana uyu ndinonzi honorable Mugwadi kubva paSanas. Maonere vamwa saka izvozvo mwana akavigwa here? Mwana akaenda kunovigwa. Akavigirwa kupi? Kumusha ndokupi? Kumusha kana singakanga chinofanira iri Mutokora Murewa ndichazvitsvaka. Amai nyakubereka vakaenda here kunovigwa? Havana kuenda ndopa vadzoka nenyaya. Kuti saka ndoita sei? So ndine 2 days kuti ndinzwe kuti pavakauya nenyaya iyi vakazokwanisa kuendawo here but shoko ravo ravakatipa kuti ndisvisire nyika yeZimbabwe ndizive nderekuti mwana wangu ovigwa here ndisipo atoenda ini ndasara. Ya, budiriro, yei amai muridzi wemwana vakajairirwa zveshuwa regai vaite noise but vaifanirwa vakakwenda kupolisi kunoripota kutaura kuti amai vemanjuzu vataure kuti mwana akafa sei ndinonzi discuss chigwededza ndiri kuguruve kubakasa. Kwanzi nakasta wenyasha Vengere. Zvinoda munamato. Soda munamato. Avamuwasa kasta Vengere ka. Ndive munamato ka. Mufundisi ka. Vachiimba futi. Vakotaura kuti inini zvinoda munamato. 10:30 tinenge tichibva kamufeso mutundi watonga pabotsikana nambia munganyudze geto pfapfaidza ichemwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matimana wasenyika ino. Paka. Ndapindira pamondoro. Mondoro. Wamukasei kwa muri yeZimbabwe rikadishethera kuti chakatika pamondoro ndezvekuti pana baba vanogara munzvimbo yedhorobha. Vari mukati mekagara mudhorobha kumusha uku kune nzvimbo yavo inogara vatinoti vasevenzi. Ndingangoti yogara nzvimbo senge maplots here kana kuti nzvimbo inogara vasevenzi. But vana vazvaoneka tasvika mukati meholiday vanoti dedi kana kuti baba namama ndokumbira kuti timboita kupi timbobudawo kunze. Saka zvikandisidzo tino nzvimbo yedu kungave kuplot kana kuti kumusha endai ikoko kumondoro. Vachibva vaenda kumondoro. Vaenda kumondoro mukoma KB. Pa next door pavo panogara umwe murume asina mukadzi anogara ega. So achigara ega vanavo pavakabuda vakaenda kunotamba side reku next door kudhuze ikoko. Vari mukati mekutamba ndofunga ndisingakanganise umwe grade 5 umwe wachona 15 years vari vanakomana vese. Vadaro mukoma KB. Vatamba kudaro vakanzwa nyota. Vari ikoko. So mukomana woku next door uyu anonzi akaenda kunospraya runonzi rukonye kumonda kwake. Anospraya paakamixa mushonga unoita sekunonzi wakawandisa mushonga ndokuzohafura umwe ndokuisa muchikopu kana kuti mubhaketi ndobva aina nawo kumba pamba paanogara mukicheni make ndobva aisa bhaketi ichi mumba umu rine mushonga riyari. Iye sikugara kwaanoti ari 1 anofunga kuti kana akudzokera kunospraya anoziva kuti umu mune mushonga umu mune mvura yekumwa umu mune chekudya. Vana ava pavakakumbira mvura uyu akarivara nokukangana kuti no ndine zvandaiza zvikanzi pindai mumba muite sei mutore mvura mumwe mvura. Vana vachibva vamwa mvura vana vamwa mvura ndokuzoenda kupi kunext kumba kwavo. Vasvika ikokoko vakutanga kuita sekupera simba kuneta handitika right. Umwe wevamwe vandikaita nenyaya ari mukati mekubvunza kuti vana vapera unzo ndopakataura vana umwe mudiki zvikanzizo isusu tamwa mvura uku. So anonzi mukomana uyu ane vana ava kumushoko wakaendeko zvinozvo akabva abvunza kuti iwe kumba kwako chii chaitika nekuti vana ava vari kupera simba kunoku vari kuti iwo vamwe mvura kumba kwako. Ukanzi ndofunga mumba mangu mune bhaketi remushonga pamo ndiroita sei ndikutanga kuvamwisa chii ndikutanga kuvamwisa ndove atanga kuvamwisa ndove zvikanzi mhanye pakiliniki padhuze vachibva mhanye pakiliniki padhuze zvikanzi no endai kupi kumberi but ndine mashoko andiri kugamuchira mukoma KB kuti pakati pavo vari vaviri 1 and 15 years anenge atisiya. Hey.
so zvinorwadza mukoma KB vana vaenda kuholiday mumwe wacho mudiki ari sei mwana mudiki ndari kunzi ari muchipatara but pane kurwara kuripo nokuti kana asati abuda muchipatara tinovenga kuti mwana ari serious ari kutarisirwa kuti anofanira kuti apore imondoro uyu akaudza vana kuti pindai munotora mvura anogara ega akura sei murume aiwa murume mukuru kana munhu achikwanisa kutosiyiwa panzvimbo pangayo paploti kana pamba kuti chengeta atori baba pachake asi anogara ega ya zvakaoma machinzwa seikana nambia baba Isabel hamuna kuchibata here changa chichingotenderera kane zuro pamasocial media platforms chemurume nemudzimai vakaita pati yekurambana pati yedivorce zvachakaita mukoma KB ndaida kuti inini ndisvike panzvimbo ndiwanewo ukama kana panzvimbo chaitenderera pati kuti ndichibaye pachinobayika hamuna kukwanisa kupabaya nekuti apasi kutanga ka variko vamwe vanotopemberera kuti zuva ravakarambana vakazosvika pakurohwa nemwe murume bose vakarambana murume nemukadzi varambana mukadzi achibva afonera nemunhu wakarambana naye kuti unoziva here zuva rikarambana ndinhasi vada kupemberera ndikuti akakusana pamastatus asi hazvina kupera zvakazoita zvironi akapaka magunje yeshi nyaya yandoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe yekumagunje inyaya inosiririsa nyaya inorwadza asi sokuona kwangu mhuri yeZimbabwe ndichifamba ndichiita nyaya ndiri kuona sokuti munzvimbo umu zvinhu izvi zvane chijairira chakuitika nzvimbo iyi mhuri yeZimbabwe makare kumashure uko makamboita zvakare mombe yakabereka nguruve izvezvi nyaya izvi yakatsikwa haina kufamba mune zvakanaka ende haina kunyatsoratidza kwamambo saka iko zvinozvi paitika chimwe chiitiko zvakare zvaita kuti vanhu vane chiitiko chaitika izvi vakwanise kuenda kwani vakwanise kuenda kwamambo handitika saka nyaya iripo ndakabida kudaiso mhuri yeZimbabwe pane murandakadzi nemurume wake vanogara mukati menzvimbo yemagunje kune imwe nzvimbo yatinoziva nzvimbo iyi mhuri yeZimbabwe murandakadzi nemurandarume mukadzi wake akaita pamwiri paakabata asi pamwiri pandiri kutaura apa panga pane 6 months vanakomana nemwanasikana ava vane makore ari pasi pe20 kureva kuti mimba iyi kureva kuti mwana uyu ange ari wokutanga pakurarama kwavo nyoroshiviri benefo wakachiwemba kiminiki-yasha zvadaro mhuri yeZimbabwe ndinzwa izvo ndiri kutaura panapa muranasikana akataka kunzwa mimba ichirwadza asi haina kurwadza chete akanzwa kuti dumbu rake radzikira ndobva aenda kuchipatara aenda kuchipatara chibva asvika pai sikanzizvo ndauyawo kuno ndokutariswa nemadhokotari ndobva vamuongorora vachibva vaona kuti alright zvataona takuona uri right dzokera kumba achibva ikoko achingosvika pamba achibva atoona kuti akutodzaseka munhu ada kutopona pamimba pakutorwadza achibva apona yei Zimbabwe tati mukaenda paNational FM WhatsApp channel endai munoona mhuka endai munoona chipuka kana kuti ari munhu munoona chinhu chakaberekwa nemudzimai uyu kuti muti mhuka ipi mukaenda kutarisa dzimwe dzenguva munofungidza mune imwe mhuka yemusango yamunogona kufungidzira kuti ndine musoro wakadeo pakati pacho murume wacho uchibvira senge wavhurika kudaro muri kubuda zino 1 riri kutobuda mumuromo wechinhu chiri kuzvara kana dai ari mwana anozvarwa here achitori nezino saka nyaya ende kutaura yemhuri yeZimbabwe yakaenda kwamambo vanhu ava vakatodanwa kuti vanofanira kuti vaende kwani kwamambo iwowo mutemo tinouziva kubva kudhara ingave mombe yako chaikanzi yabereka vana 4 yakanzi yabereka vana 3 pachivanhu chedu kunonzi zvinhu zvakadaro hazvitarisiri kuwanikwa unotoenda kuvakuru venzvimbo kunovaudza kuti kumba kwako kune zvaitika ende kumashure uku mukati menzvimbo iyi mune munhu ane mombe yakabereka nguruve ndokubva yangotsikwa havana kuiziva saka mambo iko zvinhu zvadana munhu kuti chisionekwe ichocho uyezve chinhu pachakabarwa ichi havana kuvakachiendesa chakasvika pakutoraswa asi chakaonekwa ndokutora mufananidzo mambo achibva azviziva varoda kuzara chimbori chii wai musina kutiudza kuti pairiya zvinhu izvi magunje mudzimai paenda kuchipatara kunotariswa nana chiremba manesi ichokwadi vaiona kuti mwana akagara zvakanaka makatoonekwa kuti mune mwana akanzidzokera hako takuona uri right mudumo mune chinhu dzokera kumba asi achidzokera kumba ndo pakanosvika kuona kuti kondo zviripo izvi zvatobuda kunze saka mufananidzo vanhu tavaudza ngoma KB panofanira kuenda baswani mwana
akabetserwa amai ava akaendere kunoongororwa nanachiremba kuti waone kuti chii chakapa kuti mwana uyu abude akadaro. Ipapo ndipo vasina kwanisa kuita izvo zvemukoma KB. Ndiona sekuti mambo ndipo pavakupindira kuti zvinhu kana zvaitika munzvimbo munofanira kutakura chinhu ichi choenda kumanda nachiremba vonochiona kuti chii ende iwewe kuti mangwana usaite problem iyi vana chiremba ndivanoziva kuti ukana uchiita problem iyi zvinokonzereswa nei saka vobva vakurapa. Saka nachisina kuenda nderimwe dambudziko ramba rakachengetwa uyezve vakuru venzvimbo vanofanira kuziva zvinhu izvi. Saka mambo vakadana vanhu. Mambo akadana vanhu. Yes. Zimbabwe muchidaka kuona nyaya iri kutaurwa nababa Isabel Bozhongora Washington Marimira endaika pa National FM WhatsApp channel munozonera mega kune avo vasati kavajoina kana vakufollowa National FM WhatsApp channel munongotumira ka izwiro kuti link pa 0713938538 0713938538 muchatumirwa link iroro matumirwa link munofanira kuklika vobva vaenda pakanzi follow motanga kakufollowa kana kutevera zvese zvinenge zvichiitika pa National FM WhatsApp channel mukangodaro chete munenge ka makutodekedzerwa makunakidzwa nechimuti chenyu. Tinotenda Zimbabwe 0773238096 0773238096 ndio pamunotibata ipapo WhatsApp channel yedu kuti WhatsApp platform yedu nasi haisika kushanda mune zvakanaka. Lekezani katendere pasogoroka nacho chirongwa tiri kudzoka tichipinda ka paka ndapindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo inonzi Cholocho. Ndiri mukati menzvimbo yekuCholocho muri yeZimbabwe pane nyaya yakanetsa kana kuti ndingangoti ichiri kunetsa nenyaya yekuti maitikiro enyaya iyi anonetsa anorwadza. Pane mwanakomana wake akaroora mukadzi but akazoroora mukadzi aine 42 years dzekuberekwa. Aroora mukadzi aine 42 years dzekubereka amai vake vakamuudza kuti zvawaita zvekutora mukadzi usati wandiudza kufara nazvo. Akanoudza vatete akati ndozvandaudzwa naamai. Zvikanzi amai nemakore ane mwana uyu taitofunga kuti ndimi muchatiudza isusu kuti vana tete wai musingagari pasi nemwana uyu kusvika pakuda kukwegura kudai asina kana kuroora kana muziva mukadzi wake. Taifunga kuti ndimi muchafara nokuti mwana azoroora. Kana makuudza mwana kuti wariurerei usina kundiudza maida kuti aite sei vana tete tiripo. Amai vakati zvamuri kundiudza ndiye akuudza here kana ari akuudzai andituka atondinanga kuti inini andidi kuti aroore saka zvetsepedzai naye right anichamudi izvo zvemusoro vakaita mukadzi akayomba manguka anichade mukadzi wakayomba mangu. So mukadzi akagara hake amai vatsiurwa zvikunzi muregerei achisuka achitsvaira mwana wepanapa uyu ndobva vamuregera. Mukadzi akabata pamuviri asvika mukoma KB pa 9 months achigara pambapa but paratidza kuti hapana mufaro. Amai vakabuda musi wabuda amai sanhasi hapana kuita 3 days. Paita 3 days mukadzi akatanga kurwadziwa nepamuviri. Ataka kurwadziwa nepamuviri vakatanga kuita zvekufamba zviya kusvika vaenda kuchipatara. Zvavakaudzwa kwavaifamba mwana ari kuchipatara vakaenda kunokumbira mwana kuchipatara kusanganisira mumwe munhu anoshandira muchipatara kana ari kumba nofunga iye ane zvemweya zvaanoita akataura kuti kwete mwana anoda kutashandira uyu. Akataka kubuda dzavanoti shupa mvura dzinoratidza kuti murandakadzi vanosvika panguva yekuti mwana auye but zvaishaya basa. Mwana akayaura akachema kwe14 days dzimwe kubva pamadhesi akatarisirwa kunopona. Amai vakabuda pamba kwese kuneseka kwaita mwana uyu amai vangasipo pamba vakasiya muroora nemwana wavo. Amai ava vane murume akashayika haachisipo. Amai vakatsvagwa vakaenda kune mumwe munhu wepanext door wavanoita sahwira zvikanzi kana inini ndisipo hapone muroyi anogona kutofa nenhumbu iyoyo hapone. Ndakamuudza mwana wangu inini kusei wakatora mukadzi usina kundiudza. Asi pandakataura nyaya iyi akaenda kunondiripotera kumachete ake kureva kuti hana kugutsikana nezvandakataura inini. Saka nhasi inini ndinokuzivisai ndinopika nemwana wangu kana ndipika namwari wangu asi vaitopika nemutupo wavo wavanozvarwa navo vachishevedzera kuti kana ndisipo inini hapone mwana. Amai handi kuti vatsvagwe amai vasingawaniki asi amai wanikwa pafoni. Ndipo pavataura mamwe mashoko aya vakuzowanika vakataka kuudzana sahwira ndikubva vabva panzvimbo pavo vanga vakutsvagwa but vava vari pafoni. Ndipo pavaisenda mameseji kuti kana musenda kundiona inini musina kugara neni pasi unotoita ngozi mwana wanhu anofa ende kana newe mwana wachaumubati. Ndakakuudza kuti kudii ndiri kuda mombe dzinokona kuita 4 wakandipuma
kuti kusarora kwangu chita kusika mu 42 years ndinda kadaro asaka inini ndikuda mombe chenda kutotsvaga mombe izi mwana komana uyu anga sina mombe kana wawana mombe izi waendesa kwa tete vako vaya vaokanuudza kuti amai vandiudza zvakati vatete vako ivavo ndio vachachaura ne vachindiudza kuti mombe dzaapana apa ndati izvozvo zvinhu izvozvo zvinoti zvitike mu 14 days 14 zikapera mwana wako nemukadzi wako vanofa. Amai nyakubereka ndiwo vari kudza mwana mwana achibva aenda kunoudza tete mombe dzakazobuda konde kune veukama achivhurira vanhu kuti wona yakomana kana ikave ngozi iyi haisi ngozi yangu chete asi ndinokuvimbisai kuti nekubata kwandinoita ndichazokudzorera iwo itai ndibude mukati menzvimbo yengozi ikurira makadaizo. Mombe ichibva yauya mukoma kepi mombe ichibva yauya amai vachibva vauya amai pavakadanwa havana kusvikira kumba kwavo vakasvikira kwa tete kwacho kwavainzi ndokune mombezi vachibva vadziona. Zimbabwe regai ndikuzivisei amai ava pakasvika mombe idzi 3 vakapinda muchimbuzi vatora paketi ndovapinda muchimbuzi ndokubva varasa mvura asi mvura iyi havana kuirasira mugomba retoilet vakairasira pai mubhaketi vachibva buda vakati vatete bhaketi iri handichadi kuti murishandise futi nokuti ndiri munhu akura ndarasira mvura asi ndada kuti inini ndishonongore mombe idzi kwadzabva zina kuya nemufaro vandipa mombe dzivani kutsutsumwa nokuti munhu yakasorina ndoda kudzishonongora kuti kana imimi vandipa mombe idzi kana akumbira mombe idzi ane kutsama kwaaita hazvina basa ndakuisa chifumuro ichi iyi mvura ndaburitsa padhiri iyi ndokubva vatira mombe achida kuchibhorani ndipe manoenda pachibhorani ndokuenda pachibhorani pange pakafa singiriyai rakafa inonzi kepu yokuti kuisa mombe iyai vachibva vaisa bhavhu ndokudira mvura iyi ndobva vataira mombe svika dzingadzimwe mombe dzachipedza kumwa zvikanzi ndapedza mombe dzadzangu tina mombe chende kumba vafumura ndobva vaenda kumba mukoma kepi vaenda kumba 2 days vari mombe yarasika mombe payakarasika zvikanzi mwanakomana ndiwe unofanira kutsvaga mombe iyi ndoida pano kana usina kutsvaga mombe iyi hausati wabhadhara marwadziro waitwa mukadzi wako aya nepamuviri ndo marwadziro auchaitwa iwe handizivi kuti nei. Mukomana mukoma kepi ndobva ati dhuwo akati pana papana kurarama kwachete kwakanaka ndakurarama nemathreats ende chokwadi amai ndovaziva zvavanenge vataura vanoita ndokubva vatsvaga umwe munhu mukoma kb zvikanzi ndo zvandiri kuitwa ndobva kwasvika vanhu kwenda kuita 3 vakasvikirana kumba kwomukomana uyu vachitoda kutaura newe asi havana kusvika papa chikonzero pamba ndipo paamai akaenda kumwe kwababa mukuru zvikanzi allright rega tigoita zvinhu zvedu zvatoda kuita ndobva vaita mukoma kb amai ava danga mari yavo vanayo rakavakwa 1 day danga rakatotoka ratopera chikonzero pamba pakapasina mombe zvachose rakatotoka ratopera kuseni kwega vaimukira kuenda padanga vanomira pamapango munhu wechikadzi vanomira pamatanda paya vakadongerera mukati makumbo ari mudenga vombogara pamusoro pematanda paya vachisa makumbo mudenga zvokuti mombe dzichakwavari kufarira mombe. Zuva rechi3 vabva kunobatsirwa mukoma kb zvikanzi nemubatsiri mukomana toda kuti iwewe ubve apa asi ndikati kuzivisa zvatiri kutaura panapa iwewe dai wasunungura mwoyo wako zvatiri kugadzira panapa zvinoenderana nematsamwiro ako iwewe kana wakatsamwa iwewe kana uri urwere uchava pana amai unouya uchienderana nekutsamwa kwakaita kana kuri kuti vapinda musangano vasangana neshumba iyo ichava ichitakatsamwa nematsamwiro wakaita iwewe. Mukoma kb amai vaenda kudanga kunoona mombe dzavo vaisa makombo mukoma kb mombe yakangosimuka mukoma mombe ishandiri mafaro yakangosimuka mukoma kb yakabva ikoko kusika paka kuna amai vari pamusoro amai vari kuseri ipapo so vanhu vakaguma kuvaona vanga vavajaira kuti ndosva vanoti vachienda kudanga so vakavaona vaingoti amai vaenda kupi kunoona mombe dzavo kurohwa kwavakatiwa nemombe hapana akavaona mombe dzaive mukati mukoma kb ndo dzakazivisa vanhu kuti kudanga kune zvoitika dzakatanga kuchema dzichita sezvinoita zviyo kuti munozviziva vari kumamisha mukauraya mombe mukaivhira pamamombe ipapo make sure matora nduru mukaimwaya ipapo nokuti panosvika mombe ipapo dzinonzwa hasha dzichirovana dzichibayana zvokuti mukanonoka kusvika ipapo dzinotourayana dzimwe zvakare dzichichema imwe yayo ndozvo dzakatanga kuita dziri muda kuti dziri kuzama kuda kubuda kuenda kuna amai dzichitunga matanda but hasikukwanisa because munhu awira kuseri vanhu pavakamhanya ndipo ri kunoona amai vari tasa yei zimbabwe mombe mama vakafa mukoma kb musi weThursday last week ndo patori nepostmortem yavo vachibva vapiwa vanhu
vachibvaenda kunovigwa. Amai vakachererwa handei vakunovigwa mukoma KB. Amai ava vaitori nemba yavo kwavakaberekwa yavainzi kana vasiko kana vakaita 5 days kana vakaita 5 years vasina kudzoka imba yaitovhurwa idho inovhurwa kana vauya vanorara vega havadi munhu imomo. Vabereki hama dzavo dzekumusha dzichibva dzati muzukuru amai vako vafa vanofanira kuti vavigwe kumusha kwauri ikoko, but imba iri kunoku tine mubatsiri akatiudza isusu achisi gore ravachafa kwene vanenge vachiita vapenyu ndida nei ndoda kuvhura imba iyoyo ndibuditse zvinhu zviri mumba imomo zviende kunovigwa naamaya. Vakomana mukasara nekamba ikapo munopinda busy beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni o varoye yavana piro mumba iwe zvadaro mukoma KB hangari mukati mekubva mukati menzvimbo yeHarare anova ndiari mukati mekubatsira mhuri yeZimbabwe ari mukati mekudzoka mukoma KB ari mukati mekudzoka nerodhi yedu iBulawayo Road vakuda kunosvika pa Norton moto ichibva idona moto yemubatsiri ndobva idona accident zvikanzi nemubatsiri anga arimo handina kukuvara but pavanhu vandakaenda navo uku vandakasvika ndichiona varipo kudonha kwendenda nemotokari inoyi pavanhu vamwe vaviri vandakasiya uku wokuti ndakazoita basa but varume vaive vekubatsira vaive vakasvika pamba paya one afa. Hapana kuita nguva vari kufonerwa kunzi varume ava vakazosvika vachibvunza vakambobuda vachibvunza kuti pasei panapa kungonopinda muyadhi chete mukoma KB munhu adonha achibva atofa. Why kamba kai kari kutaura kuti akasati kaita sei kavhurwa akasati kavhurwa ndo muri kubva hondo manje asi muridzi wacho ashaya kamba ndokachiri neturusi mukoma KB ndokachiri neturusi vadaro mukoma KB murume akati fona akati vakomana regai ndikuzivise pamba ipapo pasatombosvike munhu anozivikanwa achinzi anobatsira kana ndozvemudzimu zvinhu zvikwana zvitoziva ari kungoonekwa munhu akadaro chete anenge achitonzi auya panapa amai vedu vafa saka uyu auya kuzotipedzesa zvakaita kuti mwana uyu atize pamba pakazoendwa mukoma KB kunonasiwa ipapo mumba maita noise mumba muchibuda hutsi pasi pedhodzi mumba pachibuda mvura inenge iripo zvikanzi mire kudaro hatikwanisi kuzviteke kutanga achibva arara mangwana kuseni achibva anzi vhurai dho pakavhurwa dho mukoma KB chinoonekwa chaita noise chakatsvaka chikashayikwa asi manga mune chibhokisi inoimo chokuti vamwe vanogona kugaisa chitike chitusi bhokisi chinogara masipana chii ndo change chirimo zvikanzi ndo chamunogona kutora ichocho endai munochikanda muguva ndo chaoneswa muguva mawoiyoyo chitusi bhokisi ichocho kuti mvura dziya dziyabuda nepasi pedho dzaibva kupi maguduburu kana kuti maite senge munombobuda hutsi makashayikwa chinhu chaitsva kuchibva kwanzi regai ndikuudzei kana tapedza musi wenyaradzo ndini ndoda kuuya kuzoputsa imba iyi inofanira kuputswa but imi musaputse ndini chaya kuzoputsa imba iyi saka madhetsi enyaradzo mukoma KB kana ndisingakanganisi togona totiwa mu 4-5 days kwakanzi musatosvika kana 3 weeks musati maita nyaradzo vanhu vanowanzoziva kuti kutanga mwedzi vanotamanya but musatomboita 3 weeks nokuti pane zvimwe zvavari kutizvo vanogona kuda kutozvikanganisa kuzvidzivirira pamanyaradzo mukanonoka izvo zvipenyu ende amaya mukati menzvimbo yecholocho vainzi dzimwe dzenguva vakasvika pachibhorani kwanzi vanhu vese vanoti aiwa varegei vachere vaende vaivaziva vamwe vasingatenderwe kupopota ende chavaitaura ndo chavainoita ende vakasvika nongwedzi inobhururuka vaitozikana nezita kuti chitopota mukoma KB inyaya yepacholocho cholocho mainzwa seko muri yeZimbabwe 20 minutes pasi aisati yatumirwa picture yacho don't worry inotumirwa kamuchaona right zvanga zvakaita kamwana akaberekwa uyu asiri kunzwisisika anditi kamuchatumirwa kana mungori pa link ipapo munenge muchiona zvese zvinenge zvichitumirwa zvinenge zvichipostwa ipapo tinotenda kamuri yeZimbabwe maita basa rambai muchifollowa kuitira kuti munzwe idzi nemwanakomana kune zvitopota zvevarume
royi ndinonzi Chaisewa wepakatiyo Nyagande UMP. Ichokwadi mkoma KB akapona mwanasikana asina kana dambudziko mkoma KB arwari mwana kanaka. Yes, hapana pane urema, hapana pari kurwara, hapana pakakanganisika, akabuda ari mwana zvaari. Amai vakatochengetwa vakatovigwa. Amai vakatochengetwa vakatovigwa neturusi box. Ya pakaipa. Regai timbonaka vateerere kuti vatumira ma messages anoti kudini pano. Alright, kan KB okay. Ndati KB ndakudana kangani amai awo vakagoni anzi vakagonewa nerufu mhani. Mwari musamudherere mhani. Ndinonzi Gift Maria Pera pa Green Pool kumutora shanga akachibata chimuti kuti dzvi. Magunje yasinga Black munhu kuzvara chi panoda mubatsiri akasimba apo kwete zvokunyepera. Ndinonzi discuss chibwededza ndiri kunoko kuguruve kubakasa. Pari zvino date yakamira sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe rikandikuzivise bedu ndakamboya nenyaya yakaitika kunonzi kwa Gandanzara kwa Rusape yekuti kune mwana ane 11 years aigara akavharirwa mumba nambuya vake achipiwa nzvimbo pekuisira chimbuzi zvese asingatendere kubuda panze. Vanhu vakatipira mapurisa emunzvimbo. Mapurisa achibva aenda kunobvunza mai ava kuti wai muchivharira mwana mumba zvikanzi sorry zvenyu polisi iri kure uyezve ini ndakura ndiri kugara nemwana uyu ndine dambudziko randakaona pamwana wangu. Mwana ari kuchinjanwa nevarume muno mukumuita vakadzi. Handina simba saka ndaona kuti kagara mumba angachotichengetedzeka. Mapurisa pavakatora mwana uyu namai vake vakabva vaenda kumapurisa vachida kuzama kunoona kuti ndizvo here ende vakabva vati iwo takumboenda mwana endese kumadoctors nekumapurisa asi tichadzoka nenyaya kuti yakamira sei. Pake kuno pavakadzoka muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei mwana akatorwa nemapurisa vakaenda nambuya vachona mwana akaendeswa kumadoctors. Pavadzoka izvezvi mwana akanotaura nhamba yevarume vanokwana kuita 6 vaita bonde nemwana ane 11 years. Regai ndikuzive pazuva ranhasi 1 izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita nezuro kumapasi 8 dzekuseni pakabatwa varume vanokwana kuita iwo 2 asi varume vakabatwa vanokwana kuita 2 apa 1 ndisaimba atori nemhuri yake aipinda mumba achiita zvebonde mugomo nemwana uyu. 2 vamwe varume vakabatwa ava varume vechidiki vairara nemwana uyu. 2 vakatiza mabrothers mukoma nemunin'ina vari kufungidzira kuti vakatiza kapinda mukati meguta reHarare. Saka nyaya izvezvi ndo payave ndo update. Mapurisa epanonzi pamajakwara kwa Rusape vakaita basa. Vanhu vari kurova maoko vari kusimbisa kwakatangira nyaya kusvika nhasi. Varume vanokwana kuita 3 vakabatwa, varume 2 vakatiza, asi varume 2 vakatiza mukoma nemunin'ina mabrothers. Mapurisa vari kuvavhima. Aiwa mhosva iroveka vakomana. Ndakambotaura kuti iye inonzi ZRP Zimbabwe Republic Police vane kamuitiro kavo mabhandi akati kure kunyangwe risina kuti asengera dona ndasei vakagara maminutes unoona vachikwiridzira kuzama kuvaudza kuti tiri action kuti ende paposition tinotenda pane vakatotibata vachiti tiri kuona pane vanhu vari kufamba even mapurisa vasati vatsvaga nokusunga kavanhu vari kufungidzirwa kuti ndivo vakakanganisa mwanasikana uyu. Ndikati aiwa kani mapurisa pane mashandiro avanoita. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndingakuzivise zvakare vakawanda vari kubvunza kuti tine update yemukomana anonzi Munyaradzi akakwanisa kuonekwa akafa akapondwa nzira yekupondwa munzvimbo yekuShombe. Pakataurika nyaya dzakawanda kuti kofi ndazengera kutaura ichokwadi zvanga zvinhu zvanga zviri mukati mekuita asi Munyaradzi regai ndikuzivisei shoko rakataura kubva pakutanga anobva kwamambo Njelere kuGokwe. Ichokwadi kuti akafira kuShombe, ichokwadi kuti anobva kuShombe kunonzi kwa Chief Njelere kuGokwe, asi Munyaradzi nanhasi achiri mumochwari asati avigwa kubudikidza neshoko rakabuda rekuti izvo veukama hwangu driver uri kudhivha moto akatakura kofini rangu but kana usati waona vhudzi rangu ukuzondipa kuzopa hama dzangu kwete handifenda kavigwa chikonzero mapasi angu asipo ndiri kumada veukama vari kusvika vachiti izvo takanzi mukaviga munhu uyu imi muchiona ndichakumukirai saka vari kusvikawo. Saka shoko ranedzokwedaro nderekuti ndikuzivisei mhuri yeZimbabwe nevese vanoziva nyaya yaMunyaradzi. Munyaradzi wokuGokwe akafira kuShombe achiri mumochari haasati avigwa. Munyaradzi mutumbi waMunyaradzi hausati wachengetwa varidzi kana kuti veukama havasati vadzoka sekuye kwakaita nenyaya yekutanga havasati vadzoka zvakaita nenyaya yekuti mukomana aita sei achengetwa nemuchero nekuti asamudenga akaona muna chiunhu zvikanzi wakatukwa nezita chete uchibva watooma. Baba vakochirovava Nicholas Zakaria vana zvibereko
kubali isho kwadi vakani vakabva maoko aya vakani vakadzidziswa vakani vasina kunofoma bhendi but vakabva ikoko vachienda kuna rimwe bhendi vachiburitsa zvinhu vakawandisa vakambudzi pevakuda chikuru pepe vakazoita sei munoziva kuti mayunivhesiti zvikoro zviri muno muzimbabwe vanofanira kungopa chete doctorate kuna Nicholas Zakaria vanofanira kuzodhokotala kasongonga pakakabuda mukoma kei ndakanga ndiri pagokwe senda panga pane rimwe bhawa rainzi Talk of Gokwe rekuti kana vachinja cheke donje vanoenda ipapo ndakaona umwe murume achipinda muyafili market zvikanzi vakomana mati muno mane hembe pakona pa ndo pakaperera imba yangu ipapa ndakavaka imba pakona iyi ndikatenga mota ndiri pakona iyoyi ndikatoisa chibhorani pamushango ndiri pakona iyoyi ndikarora ndiripo ipapa gore rakabuda kasongwa kaka zvese izvo zvakapera pamaparo pang'ono mbijana yaitobuda Nicholas Zakaria mawani chinhu chese chine nguva yacho usamhanye usanonoke asina tindongwazi andande rova uri pakati nepakati uku neuku